Iye Mwari uyu akava munhu kuvanhu, ava munhu kuvanhu, ndokubva azotaura kubhuku yaJohn. John achiti ungada sei Mwari wausingaone uchivenga hama yaunoona. Ndokubva ndatovhiringika neequation yamudhara ipapapa. Ndokubva ndaona Pauro agara dhongi rake kana kuti bhiza rake akananga Damascus, ndokubva asangana nechiedza chaMwari, ndokubva inzwi rabuda kumatenga, ndokubva rati, Sauro, Sauro, unonditambudzirei? Asi hapana Sauro paakabata chamboko akandorova Mwari. Hapana Pauro paakaenda kumatenga akandobata Mwari kora. Ipapo Pauro aitambudza chimwe chembere iri Gokwe uko, aitambudza imwe chembere iri Damascus. But mudhara paakuburukira achitaura naPaul anoti, Pauro, Pauro, unonditambudzirei? Ndokubva vaisa statement riri pazasi apo, ndokubva vati, ungarwa naMwari here ukakunda? Aikaka Pauro, pawanga uchirwa nekereke wanga uchitorwa naMwari direct pachawo. Ndokubva ndapinda muna Mapisarima, ndokubva ndanzwa David achinyora, anoti anoseka murombo anoseka muiti wake. Ndokubva ndanzwa Paul, ndokubva ndanzwa achinyora zvakare, anoti anoseka chirema anoseka muiti wacho, anoseka asingazvare anoseka muiti wake. Ndokubva ndanzwa Mwari achiti, ndiri Mwari weshirikadzi, ndiri Mwari wenherera. Ndokubva ndanzwa achinyora muna Mozisi, zvikanzi, iwewe Mozisi, ani nani abata shirikadzi, ani nani abata nherera, abata mboni yeziso raMwari. Saka kana akaita paha, saka pari kunzi munhu akandiseka, hazvina kureva kuti wakandoseka Mwari, asi une umwe chembere yawakaseka. Pavakacheka sembere iyoyo, ziso riri kumatenga ndiro ravakaseka. Wozonzwa Mwari woti abata Israeri, abata mboni yeziso, yeziso raJehovha. Ari kunzi Israeri ndiani? Ari kunzi Israeri ndiwe. Saka dhimoni rikabata iwewe, ratobata Mwari. Chidhodha mudhara chikabata iwewe, chatobata Mwari. Mumwe munhu akakuseka, atoseka Mwari. Saka pari kunzi usanyengedzwa, Mwari haasekwe. Hazvirevi kuti kune munhu akaenda muchadenga akandoseka Mwari, but ukaseka representative yaMwari iri pano, watoseka namudhara. Ndokubva ndanzwa Pauro achitaura kuna Ephesians, anoti ndiri ambassador, ambassador wedenga, ambassador weChina. Akataura neZimbabwe, unonzwa Zimbabwe ichiti tataura neChina, asi havana kuinda kuChina, mangotaura nemumiririri weChina ari muZimbabwe, mumiririri weAmerica ari muZimbabwe. Akangoti akupai masanction, nevari America vanotozvitenda kuti takupai masangi. Vana baba nana mai, ndine ambassador wedenga ari pano, ndine ambassador wedenga. Usasekwa kunzi uri muwismo, uri muwismo, asi uri ambassador, uri ambassador wedenga. Usasekwa naSatani, uri ambassador wedenga. Kana watotaura iwewe, zvinotonyorwa kunzi denga rataura. Kana iwewe wataura, zvinotonyorwa kunzi Mwari ataura. Asi iye Mwari haana kutaura, pane representative yake iri panyika yagona kutaura. Saka usanyengedzwa, Mwari haasekwe. Ndokubva ndaona Jesu achishumira rimwe ramazuva, anotaura kune mumwe mukadzi akati, ndiri kuda kuuya kumba kwako, zvandiri kuda kuuya kumba kwako, chindichauyako vhiki inouya. Ndokubva apa mufananidzo wakanaka. Ndokubva mukadzi anzwa, akaenda kumba kwake, akandotsvaira pamba, akasuka pamba, zvinodhekuta zvikadekoretwa. Ndokubva mazuva afamba, Mwari haana kuuya zuva repiri. Mwari haana kuuya zuva retatu, Mwari haana kuuya. Ndokubva pauya mumwe ainge ane njere dzinodambuka, ndokubva pauya mumwe mukomana aiva nenjere dzakaita sedzakashota. Ipapo mai vakamiririra vhizita ichauya, ndokubva vhizita yasvika ikati ndokumbira mvura. Zvinonzi vakamurambidza kutsika pachivanze chake, vakati usatsika pachivanze changu nokuti unosvibisa pachazofamba nevhizita. Maiwe zvangu, maiwe, ndakuparidza mabhonzo pana. Aha, aha, aha. Zvikanzi usatsika pachivanze, ndine vhizita yandakamirira. Ndikanzi ndipeiwo mvura. Zvinonzi vakatora chiwenga chaimwirwa nembwa vakandopa vhizita, vakamirira imwe vhizita inenge iri nane iri kuuya. Ndokubva vhizita yatadza kusvika, zvikandodawo pekuvata, havana kumupa pekuvata, ndokubva vandomupa kwairara nguruve. Vakamirira vhizita, nyama dziri mufiriji dziya dziya hadzina kubuda zuva iri, vakamirira vhizita, but vhizita haina kuuya. Zvinonzi vhiki ndokupera, mai vaya ndokubva vafamba vakananga kumba kwevhizita. Zvikanzi sei musina kuuya kumba kwangu? Nyama ndakanga ndakakugadzirirai, mbudzi ndakanga ndakakugadzirirai, zvimasalad salad ndakanga ndakagadzira, zvimajusi juice ndakanga ndakagadzira. Ndokubva vhizita yati ndakauya kwamuri, ndakauya pamba pako asi hauna kundigamuchira. Ndakauya pamba pako ndiri in form of a madman, hauna kundibata zvakanaka. Ndokubva Bhaibheri rati Jesu akauya kune vekwake asi havana kumugamuchira. Akauya kuhama dzake, auya in a form of a madman. Vaitarisira anouya akapfeka Range Rover, asi Mwari vangu vaburuka vakapfeka manyatera. Usandiseka ndiri munyatera, ndine treasure yedenga iri mandiri. Usatadira hama yako, usavenga hama yako. Hama yauri kuvenga iyoyo zvimwe mari yakavandamo. Uchanzwa Mwari uti ndakauya kwauri ndakashama, hauna kundipfekedza. Ndakauya kwauri ndichida zvokudya, hauna kundipa zvokudya. Ndakauya kwauri ndichida mvura, hauna kundipa mvura yekunwa. Vana baba nana mai, usadadira munhu. Ndokubva Pauro ati hazvibvumidzwe kudadira munhu, nekuti vamwe vanhu vakadadira vatumwa, vamwe vanhu vakadadira vatumwa. Unomboziva here wakadadira munhu aida yakakupinza basa? Unomboziva here wakataku wakadadira umwe munhu aiva nelingi reDubai? Wakadadira umwe munhu aiva nelingi reUK? Mwana wamai vangu, chero ukachena usadadira asina kuchena, chero ukafamba nemota usafambira anodasadadira anofamba netsoka, chero ukaporofita usadadira asingaporofite, ukataura nendimi usadadira asingataure nendimi, ukarapa varwere usadadira asingarapi varwere, chechi yako ikazara usadadira ane chechi yevanhu vaviri, nokuti Mwari wangu anoti pavaviri ndiri wetatu, pavaviri ava ndiri wetatu. Ndauya masikatano kuti chenjera kuseka Mwari doketeketekete. Ndine vamwe mai vari pano muri kunamatira kuchembera ahandandandandanda. Ndine vamwe mai vari pano, ndine vamwe baba vari pano muri kunamatira kuchembera, asi hausi kuziva kuti secret yekuchembera yakaiswa muna mai vako, nekuti Bhaibheri rangu roti kudza baba namai vako kuti mazuva panyika awedzerwe. Kunyange ukatsanya kamuchembere kakavata mundove, ahahahaha, kunyange ukatsanya kamuchembere kakavata pasi kakabata destiny yemwana wemunhu, kunyange ukabhadhara chegumi kana mai vako vakanyunyuta, usadadira kamuchembere ikako, usadadira kamuchembere ikako. Inda unoitira mai vako. nherera idzodzo. Kudzinza kwako kune mawismo. Indaonoaitira zvakanaka. Indaonoaitira zvakanaka. Iya nhasi haizi yemaameni akawanda. Ndeyekubatsira mweya wako. Ndobva ndafara. Akatakatakata. Ndokubva zvazonzi neshoko raMwari chinodyara munhu ndicho chaanokohwa. Chimira unzwe manje, chinodyara munhu ndicho chaanokohwa. Vana baba nana mai, ndokubva ndapinda ah, mubhuku yaMatthew, Matthew chapter 13, ndokubva Jesu apa mufananidzo wemukushi. Zvikanzi mukushi akatora mbeu dzake, atora mbeu dzake achiinda kumunda dzimwe mbeu dzakawira panzira pari kunzi dzimwe mbeu dzakawira panzira ipapo panzi panzira mumwe mutendi ari muno tine mumwe mutendi dhilai nemaissues of life dhilaiwo nemaissues of life dhilai nemamistakes angu dhilai nekukundikana kwangu ndozviziva mwari ndakamboita fambi ndozviziva mwari ndakatombopinda mubhawa ndakatombobata mudzanga mwari asi zvokubata kwangu mudzanga ngazviregedze kunditadzisa kuti mbeswa dzangu dzimere zvawakaita vhiki yapera ngazviregedze kukutadzisa kuti mbeswa dzimere maissues of life mamwe maissues evana imwe issue yemarriage uri muno unofunga kuti saka murume wangu aripi but shoko rati mbeu dzakakuswa dzikawira murukangarabwe mune zvinovhunga but pazondinakidza pandasimukira pano panguva dzemasikati ano pati dzimwe mbeu dzakabva dzawira pavhu rakanaka chirega ndiite zvishoma ndichipedzisa Holy Ghost help me ah, I feel like preaching now ndokubva zvanzi dzimwe mbeu dzakawira pavhu rakanaka rega ndiite zvishoma dhenja iri pavhu rakanaka ndeimwe chete yokuti mbeu imbiri kune mbeu dzakanaka nembeu dzakaipa saka mbeu yakaipa ikawira muvhu rakanaka inotokura ah. Yeah. Ndati mbeu yakaipa ikawira muvhu rakanaka inotoisirwa fertilizer, inotoisirwa manyuwa, inotodiridzirwa. Saka uchaona kuti une imwe karekta yako yauri kutodiridzira. Maiwezva, maiwezva, maiwezva. Une dzidziso yemubereki wako yauri kudiridzira. Ndikakubvunza kuti unovengerei bamukuru wako, hauna reason. Mubereki wako akasida seed yakaipa mauri. Seed yakasidwa neumwe munhu mauri. Regai ndiparidze zvishoma, inogona kunditakisa. Haasiri munhu wese anofanira kubata musoro wako. Yeah. Havazivi vafundisi vese vanofanira kubata musoro wako. Dzoro rako ngarikoshe. Anotenda waunotenda ngaabate musoro wako, nekuti vamwe vanhu vakabata musoro yenyu vaisida musina kunaka. Munhu akabata musoro wako ari kusida huroyi mauri. Pfambi ikabata musoro wako iri kuimbata upfambi. Musatanisi akabata musoro wako ari kuimbata satanism. Saka kunyange tikadana utako usamhanya. Akutenda ngaabate musoro wako nekuti kwaita vanhu vari kusidwa zvisina kunaka. Haisi outako yese vanofanira kumhanya mberi. Hey. Nekuti kune vari kusvida zvisina kunaka muvana. Unopiwa wako, unopiwa chikafu wodya, watojoina satanism. Unopiwa bhengo woisa paroko wajoina satanism. Kune vari kudyara mbeswa dzisina kunaka. Haisi imba yese vanofanira kudya. Mai wezvangu, iyi inonditakisa nematombo iyi. Iyi inonditakisa inogona kundidzingisa isati kuti ah, feel like preaching Jesus. Havazivi vese vanofanira kubata musoro wako. Ramba nemusoro wako ngaukoshe. Ndosaka Jesu aiti Musa, unobva Jesu achiti kana makundoturika kunyange nevanoturika maoko pamusoro usaturika turika mai wezvangu nekuti umwe munhu anouya akatakura kuti paanongondibata musoro pakitika transfer yedhimoni. Hey. Upombwe uzhinji hwakaitika kumafundisi vamwe vanhu vakabata musoro iye abva kumwe abva kunjuzu saka paunomubata unomona asina kushama karakataka unomona asina kusimira chivi chabata havazivi vese kungoturika turika maoko pamusoro mweya mutsvene ngaakupe mweya wekunzvera nzvera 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 nzvera. is out there. Musatitukira vana kuti huyai neseed offering. Musatitukira vana kuti huyai nemaoffering. Ndada mupostori anoti pastor makandituka but nhasi ndodzorera. Wanzai, wanzai. Mwari wenyu waiwanza. Bishop wanzai. Apostle wanzai. Karabashakatakata. Akatetetetete. Aya anonzi mabhonzo aya. Chero ukandivenga handina basa nazvo nekuti ndakatozodzerwa izvozvo. Ishe akatondizodza ndakamira pano. Ndinoparidza dzisingaparidzike, ndinotaura dzisingataurike nekuti mweya washe uri pamusoro pangu. Akandizodza varume. Ndati wanzai wanzai. Akaraboshakata. Saka unozoona pastor aguta. Pane mistake, pane error yacho. Iwo wakwereta mufundisi aenda nerugare haana chikwereti mulife mako iwe waane chikwereti watodyara mhodzi isina kunaka kana waakunamata uri kungorangarira chikwereti chiya but auya nacho ndiyani ndoramba chikwereti chinouya nechichi rega ndipadzokoroza ndati ndoramba chikwereti chinouya nekuda kwechichi. Hallelujah. Ndochiramba chikwereti chakadaro chinoenda chechi. Chikwereti chinoenda mufundisi ndochiramba. Idyai zviripo. Mai wezvangu. Amen. Mai wezvangu. Unozobva mufundisi akuparidza manje. Mufundisi aguta baba. Haasi kuziva kuti chaya ndeyenyu. Mwari maita zvakanaka. Komborerei murandakadzi. Andipa huku yakanaka. Ipapo blessing haisi kuuya kwauri. Iri kuenda kunext door ndokapa huku. Oh. Komborerei andipa masofa. Masofa ekugara haasi ako ari kundowanda kunext door. Saka uchaona kuti neighbor wako waunokwereta anoramba achibudirira nekuti vanhu vapedza kutya vari kuropafadza ari kuseri kuchiropafadzwa si iwewe asi kuchiropafadza akavanda kuseri kwavo saka vanhu vakavanda kuseri kwavo ndo vari kukomborerwa kupinda iwewe. Mufundisi votochema misodzi kuti komborai shirikadzi but zviri kukomberwa zviri kundokomberwa mai vari kunext door. Hey. Yeah. Vari kuno mota dzowanda kunext door. Vosha sei zvangu zvisiri kufamba nekuti vakava nekuti vafundisi vavakadzi vakakwereta vakaropafadza asiye saka ari kusiyana noramba achibudirira asi manheru vava masikatano asi masikatano ukaziva zvokwadi zvokwadi ichakusunungura ndauya kutosunungura umwe munhu pano kuti kune dziso dzakakusunga kune vhangeri ranga rakakusunga asi ndauya kuti sunungurwa pavhangeri romurayiro ndokubva bhuku rati dzakanaka dzawira muvhu rakanaka muvhu rakanaka manje ndokubva zvanzi dzinodii ndakakura ndichirima ndakutopedza ini ndakakura ndina mai vangu mai vangu vaita zvegadheni ravo saka taiti kana taenda kugadheni Uchembera ndichibata badza rako mwanangu. Ndobata badza rangu. Ndabata badza rangu. Ndabata badza rangu. Ndainzi chera gomba. Ndobva ndachera gomba. Ndapedza kuchera gomba. Mai vangu voti inda unotora muraka. Unotora muraka. Ndoendesa mugomba inonzi Pfumvudza. Ndoendesa imomo kambeu kangu. Ndaisa kambeu kangu. Chembere woti mwanangu hazvigumiri ipapo. Fusira. Zvobva zvanzi fusira. Ndauya kutokuparidzira masikati ano kuti uri mbeu yaMwari. Bvuma kumbocherwawo gomba. Ngatidirei muchirinda matura, ngatidirei rogo pazviyo. Tapedza kudira rogo pazviyo, vaizonyora chipepa kuitira vanenge vasipo kuti chiziviso, musandogaisa chibage ichi nokuti ndaisa roga, nokuti mukandogaisa munofa. Ndauya kutotaura madhimoni ekumba kwenyu kuti chiziviso Georgina wamakapa dhoke uya ndakutoisa rogo. Ndauya kutaurira vana vavana namai madhimoni ekudzinza kwako kuti mai vaya makarega vachinamata ndakutoisa rogo. Chipfukuto chikafa ngachife nekuti ndakanyora chiziviso ndakanyora chiziviso kuti Ndaisa roko. Vanhu vemakonzo akafa ngafe. Muroyi gonzo maiwe. Hauna kundibata ndati muroyi gonzo. Ndakaisa chiziviso kuti ndaisa roko. Apo usabata mapisarema yoti touch not the anointed one. Touch not the anointed. Saka chiziviso chakaiswa kuti zvikwambo we chiziviso ndaisa roko ndaisa roko ndaisa roko zvipukuto zvikauya mapeta akauya tichaona akafa uri roko yamwari pane roko yakazodzwa roko yakazodzwa namwari chiziviso pafaith center tadira roko chiziviso pana mai vekurujeko rujeko simuno tadira roko masatanist we kana wepafaith center kana akuenda kuchikoro kana akuenda kubhodhingi ndinosasa roko vanoenda kumayunivhesiti ndinosasa roko vanoenda kumabasa ndinosasa roko paunoenda kunotengesa ndinosasa roko masapoteji aya vakakusapoteja vegodo vaya teererai vane godo ndasasa roko chiziviso pamupositori tasasa roko chiziviso musatanha mavheji ayo musatanha mavheji ayo nokuti ndadira roko ndadira roko nezita rajesu mupenyu sasa roko pamacertificate ako sasa roko pavana vako sasa roko pavaroora vako sasa roko pabhizinesi rako sasa roko paministry yako vakada kutamba neministry yako vachikuti hauna kudanwa chiziviso usatarisa zera usatarisa munhu zvanzi nagambakwe chiziviso ndasasa roko ndiri kamwana kesunday school hangu ndiri kamukomana kekuyupi chiziviso ndasasa roko anotanha ngafe wakatakatakata achera gomba achera gomba ngawire mugomba rake anotuma zizi gariro yevana vake chiziviso roko roko uri rudzi rweroko iwe uri rudzi rweroko iwe kana kusatamba nerudzi rweroko bvunza murume anonzi herudhi akagara pachigaro anoti wataura kunge mwanakomana wamwari zvinonzi ari pagare ari pachigaro honye dzakaoneka honye dzakaoneka dzakuita pata usatambe neni roko roko kayatatatata bvunza ananiya nasafira vajaira kunyepa kwete kunyepera rudzi rweroko kune murume anokunyepa ndandiri kwambuya tichitaura nzira tiri kuti haina anomaneja chese chada chinopfuura nemunzira dzidziso dzada dzinopfuura nemunzira vaprofita venhema vanopfuura nemunzira vaprofita vechokwadi vanopfuura nemunzira let me tell you kahatakatakata wafanana nenzira but mbeu dzepanzira zvinonzi dzakanzi kudii dzakati dzichikushwa hadzina kutenderwa kumera kana kusvika pasi padzaikushwa shiri dzekudenga dzaingouya dzichitora dzisati dzasvika pasi tine umwe munhu ari muno mumuchechi ari kutofunga bp yake tine umwe munhu akagara ipapa ari kutofunga kuti koko ndasiya here ndadzima stove zvakutomuvhiringa saka soko riri kusvika achifunga stove yaadzima kumba kwake but pfungwa iyo yangouya kuti ihijack minamato pfungwa iyo yangouya kuti ihijack saka mbeu padziri kukushwa hadzisi kundosvika pasi nekuti mutendi wenzira ndokubva paita umwe mutenda uyu mutendi manje anzi mbeu dzakawira parukangarabwe patiri kuti rukangarabwe. Rangu rechirungu rinobva rati pastone area. Patiri kuti a stone area, tiri kutaura nzvimbo. Nzvimbo yatiri kutaura nezvayo inzvimbo yakaomarara. Nzvimbo yakaomarara iyoyo zvinonzi mbeu dzakakushwa dzikabvumidzwa kulenda pasi, but dzalenda pasi, character yako, character yako yakambomira sei? Saka pari kunzi mutendi, pari kunzi dzimwe mbeu dzakauya parukangarabwe, mumwe mutendi ari munhu. Character yako ichakutadzisa kuona Mwari. Ndoparidza here pano? Mozisi watinoda tese haana kusvika Kenani. Nemhaka yei Mozisi asina kusvika Kenani? Bhaibheri rangu rinoti inyaya yecharacter yake, nokuti Mwari vakati kuna Mozisi, usataura nedombo, usarova dombo, but Mozisi akarova dombo, zvichireva kuti character yako inokutadzisa kupinda muthe promised land. Taita vanasikana vanotsanya maningi, vanakomana vanotsanya maningi, but character yake haina kumira mushe. Character yake haina kumira mushe. Asi ndauya pano, ita saJacob. Character yaJacob yainzi tsotsi. Character yaJacob yaiva yekungwavha ngwavha. Character yaJacob yaiva yekuba. Jacob ndokuzviziva kuti kunyange Mwari vakandiropofadza ndiine character yakadai so, hazvioneki musociety. Kunyange Mwari vakandipa muchato ngekacharacter kakadai so, hazvioneki. Vana namai, tine umwe mwana ari kutsanya kuti, "Mwari, ndipei muchato," kuda kusvotesa vatete vake. Tine vamwe mai vari muno, "Mwari, ndipei 5 rooms," kuda kusvotesa muvhangeri wake. Tine mai vari muno, "Ropofadzai vana vangu," izvo kuda kuuya kuchechi kuzodadira vamwe kuti kwangu zviriko. My brother, my sister, ndokubva James ati, "Muchakumbira asi hamupiwe, nemhaka yemusingapiwe nokuti hauzive zvaunokumbira." Usakumbira hembe dzokudadira mumwe, usakumbira chipo chekuprofita kundoda kupfuura Makandiwa, chipo chekuparidza kundoda kupfuura Gambakwe. Ndatimanya mulendi rako. Nzvera haisiri chechi yekupinda kwangopedzwa mhanya. Usamhanya wakagara mubhenji. Nzvera kuti mweya wani wataura, nekuti paiva nemweya wakati, "Uyo munhu waMwari Pauro muzwei, iri dhimoni," kusvika Pauro ati, "Iwe mweya wesvina, buda mariko." Zvino havaziri vese vanoti, "Ishe, Ishe," havaziri vese vanoti, "Ishe, Ishe," vachapinda mushe hwaMwari. Havaziri vese vanoprofita, havaziri vese vanotaura nendimi, havaziri vese vari kupraise team, havaziri vese vakaitwa vafundisa, vakaitwa maapostle vachapinda mushe hwamwari. Zvanzi nezuva rekutonga vachamira pamberi pechigaro chaMwari. Unonzwa Bhaibheri richiti, "Indai kwamaitira mabasa erima, indai kwamaitira mabasa erima." Vaitoshandisa zita raMwari, vaitorapawo varwere, but vane mhodzi dzisina kunaka dzavakadyara muvana vaMwari. Ndakamira pano masikatano, ndiri kutozvinzwa kuti pano makabatwa musoro waurika uri kamwana kadoko, wakasungirwa shinda muchiuno. Shinda yakasungirwa muchiuno kwaiva kusunga destiny yako. Wakasungirwa mazango pawakanga uchikura. Pane mhodzi dzakadyarwa dzisina kunaka. Asi ndinofara nemurume anonzi Solomon, achinyora Songs of Solomon, anoti, "Vana baba nana mai, ndibatireiwo makava ari kutambira pamizambiringa, ndibatireiwo makava ari kutambira paminda yemuzambiringa." Zvikanzi ari kuitei? Ari kutambira pamaruva achizunza zunza maruva, anozunza zunza maruva akatakatakata. Kana dhimoni rikatambira pamaruva riri kuzunza zunza maruva, ndoparidza here pano? Kana dhimoni rikakubata une mbenge wakatsvukira, asi kana rakugara maningi unotanga kutsemuka manga nekuti inozunza zunza maglori. Vana baba nana mai, dhimoni ragara paglori yaMwari, pamaruva pariri kugara, nekuti mhodzi zhinji dzinodyarwa muruva. Saka madhimoni azviziva, andu ari kundohaijeka zvinhu zvisati zvaitika, mbeu isati yavapo, chibage chisati chavapo, vanogara vazviziva. Bhaibheri rangu roti zvemozisi paari kuzvarwa, varoyi vemafarao vakagara vazviziva, vakati urayai vanakomana vese. Nemhaka yematiuraya vanakomana, takadzipika kumweya. Chechi yaMwari, nditeerere. Jesu paari kuzvarwa, unonzwa shoko raMwari richiti Herudhi akazviziva kuti kuna mambo wamadzimambo akuzvarwa, akatoti kudii, nhume ndokubva dzabva dzichibvepiko kumabvazuva, dzabva kumabvazuva ndokubva dzapfuura nepamba paHerudhi. Zvikanzi naHerudhi, kana maakudzoka dzokerai nepano. Zvikanzi kana maakudzoka dzokerai nepano. Ndokubva vasvika, vachisvika kwavakasvika ndokubva vakundotaura, ndokubva varata hope. Pavari kurota hope ndokubva mutumwa waMwari oti, kana maakudzoka, kana maakudzoka musasadzokera nekwamabva nako, nekuti Herudhe uyu atindoda kutomuita makorokoto. Kusekwa kucherwa gomba, kusafarwa kucherwa gomba, kurambwa kucherwa gomba, kufoira chikoro kucherwa gomba. But vachera gomba usi, vachera gomba ngavaise mufudzi. Patiri kuti isai mufudzi, mufudzi tsvina. Saka bvuma kutomboiswa madhaka. Ndati bvuma kutomboiswa madhaka. Ndosaka uchiona kuti hakuna munhu aikomborerwa naMwari asina kupfuura nekudurunhuru. Jobho paakarwara akaenda kumadota, akandoumburuka ari kumadota, ari kumarara, nokuti kumarara kune manyuwa. Saka Mwari akakutora kumarara, ari kuisa kumenyuwa. Saka Mwari akambokurasa, Mwari akaita seakanyarara, ukamboita seusingagezi, iwe uchigezi mafuta asingabatire. Jehovha akucheta kumarara. But ngazvisagumira pasiteji yemarara. Zvapera pasiteji yemarara, chiudza varoyi vaya kuti fusirai. Chiudza zvidhoma kuti fusirai. Chiudza zvikwambo kuti ndifusirei. Chiudza vanhu kuti ndifusirei. Unovaona votora badza ravo voti kwevofusira, voti taviga kenamayatakaga zvavakaita pana Jesu zuva riya vamudzasa pamuchinjikwa. No, vakamisa pamuchinjikwa izvo vaizodza madhaka, vakasunungura vamwe chizvisunungura, vakati handei nayo tinofusira. Iye anga akapariza kuna Joni achiti putsai temberi ndigoivaka namazuva matatu. Varoyi vokwangu ndifusirei, vidhoma ndifusirei, zvirwere ngazvikufusire, kenza ngaikufusire, asma ngaikufusire. Asi pane rimwe nzwi randauya naro masikatano kuti huyai iri 3 days time, chiuyai mazuva matatu apfuura. Zvinonzi ari kumadenga anonayisa mvura. Kana mvura yanaya, mbeswa dziri pasi, mbeswa iri pasi uchaiona yomera, mbeswa iri pasi unoiona yakumera. Kana Kana mbeswa yamera, bata fetiraiza wongoti dwehe, uchaona kambeu kaya kakukura. Ndauya kutodeclare, ndakamira pano masikati ano kuti uri mbeu yaJehovha. Vakakucherera makomba, vakakuisa kumarara. Ita saJesu Kristu. Nezuva retatu unonzwa Jesu achipinda mimba yakanga ina Peter, anoti, "Peter, I'm still alive. Peter, Peter, I'm still alive. Tell that cancer I'm still alive. Tell that asthma I'm still alive. Tell that TB I'm still alive. Kushayiwa basa, I'm still alive. Heartbreak yakapiwa nemukomana, yes, ndine heart, but I'm still alive. I am still alive. I am still alive. As long ndiri mupenyu, minana inotoitika. As long ndiri mupenyu, Ishe anotenda matepo. As long ndiri mupenyu, Ishe anoita munana. Asi hazvigumire ipapo. Ndati uchakohwa ka, ndo title yenyaya yangu. Tichataizototara mbeu dzakura, mbeu padzinenge dzakura paya, apa ndo paizondinakidza manje. Pakapatika ndakupinda apa, waizonzwa mai vangu voti, "Yanguva yekukohwa." Chaimbirwadza panguva yekukohwa, taitanga tinokuronda ikoko, roko roko. Unozonzwa pukuroti kaya katakata, ndokubva werudzi rwerogo angoti kuna Anania naSafira, "Hauna kunyepera inini." Bata manzwi, bata manzwi. Zvikanzi, "Hauna kunyepera inini, wanyepera Jehovha. Ndaakuudza varoyi vako kuti havasi kuroya iwewe. Ndaakuudza masatanisi kuti haasi kuinitiate iwewe. Kana vakabata iwewe, vabata mbonezo raMwari." Hallelujah. Mukristu akatsamwa, ndatopedza kushumira. Bata chigaba chako cheroko. Ndiwo unoziva pane munda wako, mumunda wekotoni. Mumunda wekotoni unobata chiya chinoberekwa chinonzi chii? Knapsack. Ichocho chileya chine chakabatwa ichocho. Unonga iwe isa unesa, unobva waisa maski ka, kuti yauri kuspreya isakubata. Saka isa maski kumeso kwake. Pauri kuisa maski, ndiri kuti bvisa tsitsi. Hauna kupabata. Pandiri kuti pfeka maski, ndiri kuti bvisa tsitsi. Hatina tsitsi nedhimoni reurombe, hatina tsitsi nemweya yekusaroorwa kwevana, handina tsitsi nedhimoni rinovata newe, handina tsitsi nechikwambo ina handakana tsitsi nacho. Saka isa, pfeka face yekushinga, pfeka face yemusoja, nekuti musoja anosunga chero mai vake, musoja anofura chero munin'ina wake. Pfeka face yegandanga. Ndanzwa vasikana vachimba kuti gamba, uri gamba raJehovha iwewe. Pfeka face yegamba. Zvigodha mutora zvakajaira kungotiona tichinyemwerera. Bata zifuraski rako, pinda mumunda wako weroka, pinda mumunda wako wekotoni, woti pakira papapa, uchingoti press on, press on, press on, press on. Kunyange ndikasarorwa, I keep on pressing on. Press on, press on. Mhanya wakananga kuchinangwa, mhanya kaniwe inhange mutange. Mhanya, mhanya, chero mai vakasara, mhanya. Ita sechechi yaRoti. Ndoda chechi yaRoti, chechi yaRoti. Varume, zvinonzi tizai moto wakuuya, tizai moto wakuuya. Ndokubva bhuku rati musacheuke. Pfeka face yebasa rakatakatakata. Ipapo ndendasvika pabhizinesi rangu, bhero rangu harisi kutengwa. Ndongobata nhumbi dzandotengesa, ndoti shakatikira kaka reketekeniwoshika iwe bhero pera titititika. Ndoenda pamafuta asiri kutenga, ndoti kukungoiripera tikatatata. Aripo here anekatakishopo? Kune mazembe akuorera mumba. Aripo here ane bhero raanotengesa? Kune hembe dzakutokusota mumba, dzakutounza mapete. Enda unobata pabhero ipapo, wosumudza ikava unotengesa, woti kinama yatatatata. Anotengesa machicken cuts ake, enda pamachicken cuts, enda pamasoseji, enda pamazai ako, woti kariya tatata. Roko, roko, roko. Kune makastoma anobhohwa, kune makastoma anobhohwa, anongobata hembe yako opima. Unosiya isvibisa woedza. Ndinoramba makastoma ekungobata bata. Ndinoramba makastoma anobata bata. Kundipa faith yenhema. Unoita mari bheri renyu. Apa ne vachinoza vamwe vacho futi. Inoita mari bheri renyu. Ah, shamwari shamwari. Ipapo uno uri builder uri panapa. Unovaka dzimba ukuku. Zvinorwadza kunyora quotation. Unyora munhu asingavaki. Ah, ndaramba ndaramba. Mai ndinge muri ka here? Ndiri kuuya kuzorumba munhu auyi. Muri kaenda sa chimwe chigunwe chipfupi chimwe chigunwe chipfupi futi koita chimwe chakareba asi zvigunwe zvikabatana anoporofita batana naanotaura nendimi anotaura nendimi batana naanoindapreta anoindapreta batana naintercessor wekupraise and worship batana naanoparidza anoparidza batanawo naanonzwa anonzwa batanawo naanoshumira mira mulendi rako chigunwe chimwe nechimwe panzvimbo yacho wekudheko batanawo kani naanoindasita obatakata anoombera maoko omberawo kamaoko wabatana nevari kuimba chigunwe chimwe nachimwe ngachimire panzvimbo yako taita vana vasingadi kumira panzvimbo kana uri mwana haunongodze baba chero baba vakaresva haunongodze mudhara ndine vana vari muno vakaona baba vakashama havana kufukidza baba waita semwana waroti akaona baba akashama akaseka baba vake regedza kuseka mubereki wako chero mai vako vakaroya ah, chero mai vako vakaroya ndine vamwe mai vari muno vari kuti zvizukuru hazviindi kwagogo nekuti gogo vanoroya let me tell you kuti hausi kunamata chinamato chezvokwadi chakataurwa napauro chinonzi ivai nerudo ivai nerugare nevanhu vese kana usina rugare nemuroyi chinamato chako ndakuchidhauta jesu wenazareta anoti ivai nerugare nevanhu vese zvorevei zvandiri kushumira zvoreva kuti pane nyaya yekuti mumwe namumwe amire mureni rake kahata kaboshakata hahahahaha chiregai ndimhanye ndichimhanya nenyaya yangu koita dzimwe mbeu dzakawira mumunzwa patiri kuti mumunzwa imu mutendi ari kutaurwa akafanana nemunzwa mutendi akafanana nemunzwa mutendi mutendi anoti shoko rikanzwa kune zvinomuvhiringa anovhiringidzwa shoko ramwari nemaissues of life there are issues of life dzinovhiringidza mutenda saka zvanzi kana mbeu dzakukushwa dzinotombobvumirwa kumera kafaith kanotombokura unotombobva wakuchechi uchiti mufundisi vaparidza vhiki yotombopera wakateerera kasemoni kako but kune zvinozovhunga zvinozovhunga manje ndinoona mabvana anofarira bhora ari muno unoriona richiona bhora 90 minutes but mharidzo ikange ka 1 hour rinenge rakutofizuka kuti time yapera muimbeu yawira mumunzwa saka haigoni kukura inovhiringwa nemaissues of life mwari vakatokuporofita zviporofita chikatoburuka but maissues of life anovhiringa uri kuvhiringwa nemamistakes ako uri kuvhiringwa nezvawakamboita uri kuvhiringwa nepast yako uri kuvhiringwa nemaweaknesses ako uri kuvhiringwa nekusachena uri kuvhiringwa nekuti hauna wivhi uri kuvhiringwa nekuti hauna hembe issues of life dzavhiringidza mbeu kuti kana dzakukushwa mbeu dziya dziya hadzimeri dzimwe dzacho ishamwari uchibva kuno kushamwari dzako dzaunotamba nadzo mune nyaya dzamunotaura pane mudzi pakadzwa usingaziva kanzi rako vaita makorokoto iwe uchiona uri kukoto but bhuku rako kuti vanouya kwamuri vakapfeka makushe emakwai asi mukati riri bere iwe uri kungoona simairi usiri kunyama pauri kutodya vari kuti yave nyama yekugutya vachirova maoko varoyi vachifara iwe uchidya kapitsa ikako pauri kudya destiny yabatwa. waunopa mari nzvera. Usati wapa munhu mari namatirawo kamari kako. Nekuti hauzivi kuti munhu waunopa mari ari kundoitya. Paridza here mwana? Mai vesa. Chechi yaMwari ndinzwe. Mufundisi wako izvi zvinonditakisa nematandiri anonzi vekushanda kuti kana ndiri kureve. Anonzi kana mufundisi kakusa kwe chehare. Mai wezvangu, mai wezvangu, mai wezvangu. Mufundisi akaomba kwako sakwereta huku kuti adye huku. Mufundisi akaomba kwako kana usina mubhedha ngaavate parupasa. Mai wezvangu, mai wezvangu. Iyi haidarike mahameni nekuti munodisa vanhu ve. Uye vamwe vacho vakakuti usakwereta cheye kuti pastor vagara. Kana usina cheya ngaagare pachigubhu. Manje vamwe vafundisi vanobva vakuparidza kuchechi. Ngaakuparidze, don't worry, ngaakuparidze. Ngaakuparidze. Kana mamusina nyama mune dere ngatirove mavheji mufundisi waMwari. Mwari wenyu ngaaite zvinhu. Mwari wenyu ngaatengese cheya. Yeah. Uchaona kuti afundisa. Vamwe vakatokutarisa vakato vari kuona makatsvukira. Kuti baba baba magumisa vanenge vanoti 10,000. Asingazivi maaifa ari kwaari kuti kungoshe ndiri nhamo dzangu. Saka akauya agare paunogara ipapo. Yeah. Jesu makanaka. Ngaagare paunogara ipapo. Dai takasikirwa mhodzi isina kunaka. Unoziva kuti vazhinji kusanganisira neni takasiya pekuwanza tikawanza pekutya. Mai wezvangu, mai wezvangu. Takaparidza kutya kupinda kuwanza. Jesu haana kuparidza kudya, akaparidza kuwanza. Nokuti vafundisi vangana wakapa mari dzako dzikasawanda, nekuti akaparidza kudya tikakanganwa kuwanza. Mai wezvangu, mai wezvangu, mai wezvangu. Tine vanhu vakaendesa dzimba dzikarova, mukaendesa mukaendesa mari dzikarova kuchechi, nokuti chechi yaparidza kudya ichikanganwa kuwanza. Hey. Napa vhangeri haisi mukutya, vhangeri iri mukuwanza. Ndosaka muchioni pakapiwa Samueri kutemberi zvinonzi Hana akapiwa vamwe vana 7. Abrahama paakaendesa Isaki akadzoka naIsaki akapiwa mandudzi nemandudzi. Mukadzi chirikadzi iyeye payakapa zvishingwa zvishoma muprofita akaita sei nezvingwa zvishoma asi pasta wako akangotya zviwandisei imi mufundisi kwana imi wanzai mari yangu wanzai chingwa changu ndoda mupostori wakatsamba anoti pasta makadya mari yangu asi handina kuwanza makadya chegumi changu mufundisi wanzai mufundisi wanzai wokani jesu akapiwa zvingwa zvishoma nehove mbiri havana kudya hove dzikapera vakawanza vafundisi nditeererei vafundisi vari afm ichai mari dzevana dzichiwanda vafundisi vari kupi nekupi kana madya mari ngadziwande. Kuchekeka imbowa wakaflexible ka imbowa wakaflexible ka kana wapedza kundicheka vaienda nesu paruvare vaitora zviyo zviya zviya zvinenge zviri paruvare zvobva zvatotwa paruvare unozonzwa muchembere oti indai mugomo mundotema matanda indai mugomo mundotema matanda waiona gambakwe kakwira mugomo kondotengwa zvimatanda kwedu inonzi mipuro unonotenga kamupuro kangu ndobva ndananga paruvare pananga paina mai vangu mai vangu voti iwewe enda uko iwewe enda uko tinashe apo taurai apo nyaradzo apo deserve apo ngoni dzashe apo vakomana handei ngatipure zviyo prophet senda dzauya nenyasha dzamwari euda magumisa apo vachidhakwa apo muwisimo apo indasesa apo youth leader apo pastor gambakwe apo ngatipurei vakomana ngatipurei vakomana pane vana. rekurohwa, dhimoni rejambwa. Bata mupuro kaniwe, bata mupuro wako, ngatipure mupostori. Tobva tatanga kupura. Chiri kuitika pakupura, panoitika separation. Saka tiri kukusepareta kubva kunyika, tiri kukusepareta kubva kunyika, tiri kukusepareta kubva kunyika. Mupostori, Bhaibheri rangu roti akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika, azere nekutambudzika. Ndokubva ndaona kuti tikakurega uri kusaidhi remukadzi hazvina kubhalansa. Ndokubva Jesu auya akati, ndauya neimwe nyaya inonzi Mary bata mumba. Mary akabata pamuviri, but pamuviri paMary pari kubata pachibva kumudenga, ndokubva pabuda mhodzi inonzi mhodzi yemweya. Uri mhodzi yemweya iwewe. Tiri munyika vana vana namai, asi hatisi venyika. Chero vakapfeka mamini, ndiri munyika zvangu, asi handisi venyika. Chero kukauya mahuman rights anonakidza kudoma nemazita, uri munyika iwewe, asi hausi wenyika. Usafananidzwa nenyika. Siyana una mai vepanext door, siyana une jaya repanext door, siyana una baba wekubasa kwako. Iti, Mwari, ndisiyanisei. Uri pakoleji pako, Jehovha, ndisiyanisei. Uri kuyunivhesiti, Jehovha, ndisiyanisei. Kunyange muchechi yaunopinda, Jehovha ngaakusiyanise. Vavhangeri vawanda, ndisiyaniseiwo Mwari. Vafundisi vakawanda, ndisiyaniseiwo Mwari. Ndokubva tapedza ipapo, takutoenda pane imwe pati. Vaizona vai vangu vaunganidza zviyo, vobva vazviisa mudura. Pfuma wakuiswa mudura, uri mumba waMwari. David oti, ndichagara mumba maMwari mazuva namazuva. Saka pfuma wakuiswa mudura, but mudura manje mune process yaizondinakisa yaiitwa namai vangu. Vaibva vandituma, vaifanira kundituma steri. Ndosaka ndichiparidza ndichiti maiwe zvangu, ndiye ndichivarangarira, ndichivarangarira kuti moms, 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 chijaya chiri kukakata kasopo shakata. Saka vaibva vandituma, vandituma nondotenga roga. Chibata ipapapa, ndaibva ndandotenga roga. Pamakastoma angadaro iwaya, enda pahembe dzako, titititititi. Ipi Mwari vasingatengi vakunzei pano? Autoite muna masikatanga kastoma risingatengi, pfuura hako, ingoisa ruzhowa pahembe dzako. Hallelujah. Ipapo ndokuuzai, umwe munhu akapfeka hembe yakane mweya wekununjusu kumba kwake, ane mweya weantiprogress. Hembe yaedza isaitengi. Usatendera tendera umwe vanhu vasina basa mwedzi. Iti, Mwari, garai mandibetsera kuti vane mwedzi antiprogress vasabata hembe dzangu. Hembe yese yaedza haitengi. Ukaita munyama wekutangirwa bhero rako nevanhu vane maantiprogress, rinoita mwedzi riri mumba. Izvo ndaakatanga kuribata ane mweya weantiprogress, asida kuti ubate zvinhu zvako. Wobata chipresioni chako, woenda pahembe dzako, kuti vasingatengi usatambira pahembe dzanga. Irogwe, irogwe kasatakata dakusvike maunosimuka masikata.